kuchingamidzai pano pachirongwa papaivapokare audiobooks, patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka Chitsauko 19. Mushure mamasvondo matatu okudzoka kwakaita Jane kubva kuHarare, Timothy akasvika kumusha achibva kuSalisbury. Kumusha akasvikotaura kuti ari pazororo, asi chokwadi chaiva chokuti akanga adzingwa basa pamusana pokushereketa kwake. Runyerekupe rwakanga rwasvika kuvakuru vokubasa kuti Timothy akangoshandisa motikari yebasa senyengo kuvasikana nokuita zvaaida nayo. Naizvozvo varungu vakamuteya. Rimwe zuva vakatuma mumwe wavo kumutevera kwese kwaaienda. Timothy haana kumbocherechedza kuti aiteverwa, nokuti motokari yaimutevera yakanga isiri yepabasa pake. Woyo ndiTimothy uyu. Paakasvika kuchisango chekwaHanyani, motokari yakatsautswa. Iye navahazviyeri vake ndokubuda, vonyatsotsvaka nzvimbo yokumbogara vari. Tubhotoro twohwahwa twakabuda, kahuku kakagochwa, tuzai netuchipisi twakanzi pasi mwarara. Uya murungu aitevera akanga amisawo motokari yake nokure, ndokupindawo mukasango ikako ofamba netsoka. Woyo murungu akafamba zvinyoronyoro. Paakazosvika paiva naTimothy nehanzvadzi yake, akawana hazvitaurwi, ndokukosora. Kuti nditi Timothy navahazviyeri vakavhunduka, ndinenge ndataura ndichisirira, asi kuti vakakwakuka. Murungu akavatevera, akabuda pachena ndokutarisana naTimothy. Iye Timothy akabuda dikita somunhu ari kurima. Miromo, kumeso, maoko, mabvi, zvose zvakanga zvogwagwadza kudedera. Uyu musikana, sepfambi yakanga yazvijaira, haana kumbovhunduka zvake. Akangoti nomumwoyo, hameno zvake yeTimothy ndezvake izvo. Kuna Timothy murungu akati, yeya, ndiro basa ratiri kukupira mari iri. Tiri kukupa mari yekuti uswere zvako uchitamba. Chipindai mumotokari mese muri vaviri neshamwari yako. Kubva pano unonanga kubasa chaiko. Ndinenge ndiri mumashure mako. Musikana akamboita nharo dzokuramba kuendawo. Aida kuzosara zvake otsvaga dzimwe motokari dzokudzokera kundofara. Asi akaidzurwa mbama ndokuzopinda mumotokari anyatsoti tyotyotyo. Uku ndiko kubuda kwakaita Timothy basa, asi kumusha ndokusvikoti aiva pazororo. Kumusha vaionana zvavo naJane, nokuti Timothy aizvitora sedzawira mutswanda. Asi iye Jane somunhukadzi akakurumidza kucherechedza kuti kuita kwaTimothy panguva iyoyo kwakanga kusina kufanana nezvaaita kuHarare. Rimwe zuva vakafamba vese kubva kutownship. Jane ndokukumbira kuti vangotsauka munzira, vawane pokugara kuti vakurukure. Vakatsauka ndokugara pasi. Nhai Timothy, akadaro Jane achitangisa nyaya yake. Ichokwadi kuti varume havaoni nhai? Hatuoni. Kuona chi? Kucherechedza zvinhu. Hapana zvamunogona kucherechedza pavanhukadzi imi. Kana ini hautomboziva zvandiri izvozvi. Uri kureveiko? Handizivi zvauri. Ndinoziva kuti ndiwe Jane. Uri musikana, musikana wangu, uye unondida. Chete, ndizvo zvauri kuona chete pandiri. Ko, chimwe chiko Jane, chindiudzawo. Timothy, unofunga kuti kugara kwese kwatakaita tese kuHarare zviya kwaizogumira pai? Hana yaTimothy
yakarova. Akanga asiri Rema, naizvozvo akabva aziva kuti Jane airevei. Uri kunditaurira kuti une pamuviri here? Hongu Timi, ndine pamuviri. Jane akabva atarisisa Timothy kuti anyatsocherechedza zvaiva muhana make. Iye Timothy akamboramba anyerere, maziso ake ari kure kure. Zvino unoita sei nhai Timothy? Timothy akatarisa Jane ndokunyemwerera. Ndingagoita sei? Chii chimwe chandingaite? Ndinoroora, usatye zvako. Rinhiko Timothy, unoziva kakuti pamuviri haparambi pakamira. Panokura, pachaonekwa. Unoda here kuti paonekwe nevanhu vese usati waroora? Kwete Jane, ndinofanira kuroora mwedzi uno. Ndiri kutaura nemwoyo wangu wese. Usatye zvako. Zvechokwadiwo, ipapa Timothy aitaura nemwoyo wake wese. Aiva benzi hongu, asi aivawo nekahunhu kakakwana kuziva kuti zvaimuomera kuramba pamuviri painge apa musikana womumusha makare makare. Mwedzi uno Jane, zvechokwadi, akapamhadza achibata-bata muhomwe kutsvaga fodya yake. Akashaya. Jane, ndakanganwa kutenga fodya patownship. Sanofamba zvako, ndiri kuuyawo kumusha zvino. Ndokumirira here? Kwete, famba zvako, ndiri kuuya zvino. Timothy akadzokera kutownship. Jane ndokusanotungamira kumusha. Ava kudzoka kutownship, pfungwa dzake dzakanga dzawanda. Pamuviri, ini chaiyerovha ndava kutoroora nhai. Ko zvinhu zvakadai zvinoitikire panguva yakadai? Zvino mari ndinoiwanepi? Ndinototaura naamai nababa vatengese mombe. Timothy akazongokaruka aita mahwekwe kusangana naVhaidha. Iye akaita zvokutokahadzika somunhu aiva mukati mepfungwa dzake. Inga ndiVhaidha. Moroka Timothy, koseiko uchiramba wakahwanda kumana kwenyu, asi haudi kuonekwa nesu vanhu vekuruzevha? Akadaro Vaidha achiseka zvake. Vasikana imi, munonzi vanhu vekuruzevha here vanhu vakatsvinda kudai? Ko, zvino chiko nhai Timothy? Zvimwe Jane anokurambidza kufamba nhai? Vaidha akaseka zvakare. Jane ndiani? Vana Timothy, munoti hatizvizivi here? Semunhu wepfungwa dzakagara dzakarereka, Timothy akatanga kufunga kuti zvimwe Vaidha aimudawo. Akati, iwe Vaidha, rega kunditaurira nezvaJane. Isu vana Timothy, vana Timi, tinenge tichida vakadzi vakadai semi vana Vaidha. Chete tinovashaya. Imiwo vana Vaidha, munomhanyirawo kumadzvinyu muchisiya kumbeva chaidzo. Vaidha aifunga kuti Timothy aiseka. Nyambisirwa mukomana uyu akanga atova muruchiva chairwo. Timothy akaenderera mberi. Saka zvichinzi navakuru, mapudza anowira kusina hari. Handizivi kuti munomhanyira sei varume vakaita savana Simon. Inga unenge watoshinga naiwe Timothy. Zvamboita seiko? Vaidha akanga atoshamiswa. Timothy haana kuda kudzokera shure. Ndingagorega kushinga sei ndichiona vakadzi vakanaka kudai vachitambiswa navana Simon. Vakadzi vakadai vanenge vachida isu vana Timi. Unoti kudii? Vaidha akanga ashatirwa zvino. Handitaure newe Timothy, ndanga ndisingazive kuti uri mbwa yemunhu. Ndaifunga kuti uri shamwari yaSimon. Nyambisirwa uri mhandu yake. Mharadzi chaiyo. Chibva pamberi pangu ndipfuure. Usazotaure neni zvekare kana papi nepapi zvapo. Vaidha akaedza kupfuura. Timothy ndokumudzivirira. Timothy akanga abatwa noruchiva rwaakanga asati amboita muupenyu hwake hwese. Achitarisa Vaidha, akanzwa rute kuzara mukanwa.
rumwe rute rukatodonha serwebere raona hwai. Izwi rake rakanga rashoshoma, maziso kuti piriviri, muviri wake wose wodedera. Rega ndikupe mwana Vaida. Haudi mwana herewe. Unofa usina mwana, ukaramba wakati naye kwati kwati. Ndokuedza kugumbatira Vaida. Vaida akaizazanura mbama ndokuti Timothy kumeso kuva. Mbama iyoyi yakarira sechamhoko charidzwa kumombe. Timothy akaona nyenyedzi kuti ng'ai mumaziso make. Kumeso kwakaita rima. Akaramba akakubata namaoko ese ari maviri. Paakazosvinura, Vaida akanga atove zvinhano kubva paaive, oenda zvake kutownship, mwanasikana achidigaira nokudengaidzika zvokusvotesa, kurwadzisa nekutora mwoyo waTimothy. Ndinoda kutora nguva ino kutenda imi vateereri, mamembers edu nemasubscribers makandikoshera. I appreciate you. Maziso aTimothy akanga atsvuka nembama yaakanga arohwa. Pamusoro paizvozvo akanga atsvukiswawo nokunyadziswa, kurambwa nokudukupiswa kwaakanga aitwa. Kechitatu akatsvukiswa nehasha neshanje yakanga yamupinda. Akadaidzira kuna Vaida, nhai, mava kuda vekutownship, mava kuda vemuzvitoro ndivo vanokupai mari, tichaona kwauchasvika. Vaida haana kupindura, akaramba achienda chete kundotsvaga zvaida kutenga nemari yaakanga atumirwa nomurume wake waaida Simon. Timothy akafambawo oenda kumba, asi mabhuruku akanga arembera nenyadzi. Paakapfuura nepamba pamai vaSimon akanzwa kutaura mumba. Gogogoi, pindai. Vakapindura mai vaSimon. Haika, inga ndiTimothy, uri kubva nepiko mwanangu? Ndiri kufamba zvangu amai. Ko makadiko? Makadiko imi mai vamusindo? Vose vakapindura, tiripo zvedu. Mai vaSimon ndokuti, ko maziso ari kuchururuka musodzi zvaita seiko? Ndatosorwa nouswa kani, zvino ari kubva andinetsa chaizvo. Ndasangana nomuroora wenyu achienda kutownship. Eiyi, zvipiko mwanangu? Zvazvangova zvekuti muroora wezita chete. Kwangova kugeza nokutenga masipo iwayo anonhuhwa kutownship. Tisingatoti zvedu makorokoto kwauri iwe. Wava kuroora mukadzi chaiye anobereka. Pana Jeni pane mukadzi chaiye. Makanzwa nani kuti ndava kuroora Jane? Kana dai zvirizvo, munoziva sei kuti anobereka? Timothy akanga ashamiswa. Ei, rine manyanga rinoputirwa sumwanangu. Isu chembere kudai, tingatadze kuona. Izvi zvakashamisa Timothy, akati nechemumwoyo, yeya, zvava kutoonekwa. Zvatova pachena nhai, regai ndipindure nyaya. ZvaJane izvi ndezvangu ndega. Ndokuti, ko, ipo pana Simon naVaida zvamboita seikowo nhai? Akabvunza Timothy. Wati zvichabvunzwa here mwanangu Timothy? Toti akazvarwa ari manje. Amai, munoziva sei? Ko kana iri mhosva yaiye mwana wenyu Simon? Grace, amai vamusindo hanzvadzi yaSimon, vakadaro vachingotandavadza zvavo nyaya. Timothy akati, munoziva here kuti ipo panonetsa? Kwedu kudhorobha uko kune vakadzi vari kuita zvakaipa kwazvo. Kana vakaona chete kuti vatadza kuita vana nevarume vavo, vanobva vatanga kutsvaka vana kune vamwe varume. Mukasachenjera, muchatsvagirwa vazukuru vamusina ukama navo. Pamwe mungatotsvagirwa mabvakure chaiwo. Vanhu vechirudzi ava vakaipa kwazvo. Mai vamusindo namai vaSimon vese vakashama. Hazvina kumbenge zvapinda mupfungwa dzavo kuti Vaida angade mumwewo zvake munhu kunze kwaSimon.
asi zvino mhodzi yechifungidziro yakanga yadyarwa. Mazvinzwa kaamai zviri kurehwa naTimoti. Pamwe zvingangoitika chokwadi, isu tichiti tigere zvedu, nyambisirwa Vhaidha ari kuita zvimwe nerweseri. Ko, iko kumhanya-mhanya kwaanoita uku kutownship, achiti ari kunotenga zvinhu zvake, munofunga anenge achinotenga zvechokwadi? Pamwe atova nechikomba ikoko. Vanhu vezvitoro handina chokwadi navo. Ini wani ndakatombopfimbwa ndokutoramba zvangu. Izvozvi ndatosangana naVhaidha achienda kutownship. Akadaro zvakare Timothy, achiziva zvake kuti akanga ava kufutidzira moto panyaya yakanga yatoipa. Akanga opamhidzira huni kuti uchinyatsobvira. Domhanyai mai vaMusindo, munoona zviri kuitwa ikoko. Vakadaro mai vaSimon. Izvozvo bedzi, mai vaMusindo vakabva vamhanya kutownship. Uyu Timothy ndokubuda onanga nekwake. Patownship pakanga paine zvitoro 5. Mai vaMusindo vachifemereka nokumhanya kwavakanga vaita, vakatarisa muchitoro chokutanga ndokushaya, chechipiri ndokushaya, kuzoti chechitatu ndokuwana Vhaidha amire zvake achikurukura nomutengesi uyo akanga ava kutomudzorera imwe mari yakanga yasara pane yakanga abvisa, achibhadharira zvinhu zvaakanga atenga. Sezvinongoita zvitoro zvokumamishangu vazhinji, muchitoro umu makanga musina vanhu kwete, kunze kwemurume mumwe chete uyo akanga achangopindawo, naiye Vhaidha nomutengesi. Mai vaMusindo vakasvika sechamupupuri. Havana kuda kusvikocherechedza zvaiitwa kana kusvikoteererawo nyaya dzaitaurwa. Pfungwa dzavo dzakanga dzangova pamwe chete pokuti Vhaidha ari kupfimbwa nomutengesi womuchitoro ichi. Vakananga chaipo pakaunda ndokusvikokumba zvinhu zviya zvakanga zvatengwa naVhaidha, izvo zvakanga zvaunganidzwa pamwe chete. Vakazvikumba namaoko maviri ndokuzviti panze mwarara. Vhaidha akacheuka ndokuwana aika inga ndavatete vake mai vaMusindo. Akamboti zvimwe kutamba kwavatete nemuroora, asi akazoona maziso avatete kutsvuka nehasha ndokuti, ko, zvaita sei? Zvaita sei? Zvaita sei? Uchiuya kuzopfimbwa kuno kutownship. Vhaidha akavhunduka ndokugona chete kushama kuti mai vaMusindo vakati vatanga. Zvino izwi rakakwidzwa kuti vanhu vese vanzwe. Unoti unoti hatizvizivi, unoswera uchinyengedza nzvadzi yangu iwe uchiita zvikomba pano patownship. Mutengesi akati ndochipindirawo nyaya iyi, ndinyararidze amai ava. Amai, ko muroora wenyu apfimbwa naniko? Angouya achitenga zvinhu zvake zvamarasa izvo. Ini ndokumudzorerawo mari yasara pane yaandipa, kana uyu murume azvionawo. Akati atova denha mai vaMusindo. Iwe mutengesi, chitobva wanyarara, ndiwe uri kupfimba vakadzi vevanhu, ndiwe chikomba chemukadzi uyu. Murume uya akanga aripo akati, vambuya, zvamuri kutaura izvi muri kupara mhosva. Zvina ani waniko? Mai vaMusindo vakapinimidza. Vanhu vese vaiva patownship vakaungana, ivo vachingodzana kutaura. Hapana chavakasiya chapamuviri waVhaidha. Vakatukana pose pavaigona. Vamwe vomumusha mavo vaivapo vakadoedza kuvanyararidza, asi mai vaMusindo vakanga vamera zenzi. Vakanga voita sehure kure yasvikirwa pamazai ayo. Mumwe murume wechiduku womumusha mavana Vhaidha akamhanya kundodaidza vati gere padoro pedyo pavakanga vari. Akangova kwenya ndokusimuka navo. Munzira akavatsanangurira zvese zvakanga zviri kuitika kutownship. Vati gere vachibva vakanda gumbo kufambisa. Vakati, kunyara kunokunda kufa chokwadi. Mwanasikana uyu ndakamubereka seiko? Maradzi emunhu, shura matongo, inofa mabwe aora. Ndiwo ega mashoko avakataura kudakara vasvika patownship.
vanhu vese havana kunzwa kana kuona kusvika kwavati Gere, nokuti maziso avo nenzeve zvese zvaiva kuna Grace, mai vaMusindo. Naivo mai vaMusindo havana kuziva kuti pana baba vasvika, vakanga vava pakati pamamwe mashoko ekunyadzisira, asi havana kuapedza. Hoyo mubhadha kumusana, hoyo mumwe pambabvu. Mai vaMusindo vakacheuka, vachibva vadirwa tsvimbo mumusoro, mbonje ichibva yati chenyu, wanike ropa rochururuka. Paya pakanzi ndotiza ndokuigarwa yoruoneko pamagaro. Pavakaramba vachimhanya, vati Gere vakapotsera tsvimbo ichibva yanowira mumakumbo mamai vaMusindo. Yakavapiringisha vachibva vati pasi nemuromo tsurundudu. Vati Gere vakamhanya ndokuti tsvimbo yavo chapu mumaoko. Mai vaMusindo vakadakarirwa kurohwa. Hapana paisina kumhara tsvimbo yavati Gere. Vanhu vakateketera kuti vachirega kuponda mwana. Kana Vaidha akangotochemawo. Varume vaivepo vakatozoita zvokuvabata nechisimba. Ndipo pavakatozozorora. Mai vaMusindo vakasimuka sevakanga vava kupenga, ndokuti ware kutiza kumusha kuna mai. Mai vavo pavakangovaona ikati yarira mhere. Mwana wavo womusikana mai vaMusindo akanga angova ropa bedzi. Gotsi ndokunzi chachapu, mwana wangu apondwa kani, mwana wangu auraiwa, ndiani kwadai mwana wangu, ndizvo zvikomba zvaVaidha here. Vachingotaura muromo iwoyo, vati Gere vakati nepedyo. Ndokunzi navo zvembuya vaya vakadzimharwa tsvimbo 3 vanhu vasati vabata vati Gere. Mai nomwanasikana vakatiza musha zuva iri, ndokundopotera kumusha kwomukoma wavati Gere waiva pedyo. Zuva ramangwana vati Gere vakatorana nomuroora wavo ndokukwira bhazi rokuenda kuHarare kumurume wake Simon. Ndatenda nekuteerera kwenyu.